Right. Vazukuru ina handidi kunyepera, ini ndini munhu asina godo manje vazukuru vangu. Ina handina godo zvachese sasekuru venyu. Ende munhu akaita chaanenge agona ka, aita chake ka, ini ndinototi ndihomupa rumbi. Ende ndinototi makorokoto wagona. Manzwa vazukuru, toda kuti mundibatisise, ina handina godo. Muzukuru wangu ukangoita chako chawakungoita chete ka, kana zvikuitika zvikapera, panga paitika muchato waita kapati, ukada kuti zoni vanhu tifare newe ka, unongondibata kumacomments uku. Wanzwa muzukuru? Ukaitawo birthday rako, even mabirthday enyu akakwana vazukuru ka, munopota muchindiudzawo kumacomments. Ndokanganwa ka, ndamunhu mukuru ndogona kukanganwa birthday rako, unondireminder, topota tichikukongratulate vazukuru pose. Taneta nekungouya nenyaya dzevamwe everyday chimboti makorokoto kumunhu wane. Zvoda kupota chimbokorokotedzana isusu handiti. Right. Thanks very much kune vese vakasubscribe, vanoramba vachiona mavideos. Thank you very much vanoramba vachikomenta. Munondidadisa vazukuru vangu, chokwadi munondidadisa. Right, nzwai kandi muri kuona ndakatopfekawo hembe dzatakapiwa pakauya mota iyi. Tabva taburirwa imwe mota vazukuru nemuzukuru wangu wekutenga domasi mazuva akapera. Abva apinza futi imwe motikari. Ari kurema mukomana, chokwadi ina handidi kunyepera iyi. Kinimba nemari. Uyu Genius muzukuru wangu mari anayo, because mota dzatenga ka dzakarema. Apa Zimbabwe chapo ndo motikari dzakarema, ndo vanhu vane motikari dzakarema paZimbabwe. Aiwa, aita chake ndio homba rume. Saka muzukuru wangu wekumbotenga domasi riya rakanzi domasi Ferrari, akavhairirwa zvisingaite zvikanzi ndine yellow bone, zvese ndine nyaya dzacho muri kudziziva. Ndine yellow bone mukadzi, ndine yellow bone zvino. Abadaiwa ka, ita zvako zvauri kutaura, but nenochango chiyellow bone chiri kuuya. Ende chinenge chiri nani kupfuura chako. Ende zvesho chiyellow bone ndakabva ndakuziswa zvikanzi sekuru chiyellow bone chakasvika, ndo chandauya nacho vazukuru kuti ndizoti makorokoto nechiyellow bone chedu chasvika ichi. Zvinofadza. Asi ka tiri ipapo ka, zvimayellow bone izvi nezvidomasi izvi hazvisizofamba kune dzimwe road dzekuGermany kana kuti dzekuEurope. Zvimayellow bone izvi zviri kuzofamba muno muZimbabwe, munyika yedu inoi. So vakomana ava ndo patiri kuti tichichema nenyaya dzecorruption, kuti corruption iri kupisa, vanhu vachichema nenyaya yecorruption. Hauvanzwi vachitaura kana chinhu, haumbonzwe kana vachikosora. Haunzwe vachikosora, ndo panongozondishamisa kuti zvimayellow bone zvavari kutenga, zvimadomasi zvamuri kutenga vazukuru, muchafamba nazvo kupi? Because road muri kudziona kuti dzaparara, road dzakudawo maintenance, dzakuda rehabilitation. So ini ndiri kuti ka, kosoraiwo vakomana, kosoraiwo kuitira kuti wozvidi zvimwe zvezvinhu zvigadzirike. Kwete kungotenga motikari, handisi kusvora. Magona matenga motikari, magona vazukuru vangu, but motikari dzatidi kuti dzikuvare. Honai kudzikira kwadzakaita neroad dzatiinadzo idzi. Muri kutiwo kudii? Muri kuti kudii? Kana kuti tongokorokotedza inimi mega, inimi muchiguta. Kungotaurawo sasekuru so. Endritoriwo wari nekuda kwemotikari manje kumusha dzichasvika here, tichafamba nadzo sei? Ndo zvandingoda kungoti kungobvunzawo kuti vakomana muchafamba nadzo kupi mota idzi? Neroad dzedu idzi muchafamba nadzo kupi? Ndo zvandangotiwo ndingouyawo ndingobvunzawo hangu, harisi godo. Ndati ndiri kufara makorokoto, ndakatopfekawo wane zviri kuenderanawo, zvingosiyana mbichana, asi zviri kutodi zviri kuenderana. Asi vakomana ka, muri kutiwo kudii? Nehuori huri kuita kuti muchada kufamba nemadomasa nemayellow bone, muri kuti kudii? Nekuti hapafambike nemayellow bone enyu, hapafambike nemadomasa.
ngofarawo sasekuru anditi ngotaura hangu nevazukuru tichita ndo majokisi edu atinenge tichitongoita iwawo majokisi edu mbichana handiti. So thanks very much kuti vanoramba vachiona, thanks very much vanoramba vachikomenta. Ngatikomentei vakuzukuru nemailobhona awa madomasi kuti achafamba munrodhi dzipi. Kungotaurawo semunhu mukuru. Mazvita zvenyu vazukuru vangu. Keep on watching, keep on supporting family channel yedu handiti. Much love.